akachema achida bhebhi rake bheki akachema achida bhebhi rake bheki and achida munhu wake bheki 5 years and achingochema akataura paredhiyo kuti munhu wangu ndichiri kungomuda inini but munhu chi angashamura hure ranga raenda hure rashamura hure royayo chidai inzwa panotangira nziyo ubva kuti ndisatani munhu panotangira nziyo ndipo panonzwa kuti ndisatani ndipo panonzwa kuti ndimuroyi inzwa munhu uyu ndipo panonzwa kuti muroyi inzwa ndipo panonzwa muroyi wamunzwa chi passion haana kutombouya iye ane passion yacho passion yacho iye haana kutombouya nayo guys ini handi kunyepa guys nziyo zvayo handi kunyepera nziyo inonakidza iyi ngati nziyo hainakidze inonakidza but muroyi munhu haana kana remorse haana kana chiri mumwoyo make but chibaba chakataurwa chisati chafa ndati mutirire ndicharidza nziyo ndibva ndataura yekupedzisira I'm about to play this last song iyi yekupedzisira after that ndobva ndataura inzwai ndati mutirire mashoko enziyo ika after you listen to the song yandikuridza ika injini handinyepa ndakutaura nyaya yangu sezvairi inzwai teererai manziyo teererai mashoko enziyo and then after that ndotaura nyaya yangu teererai nziyo teererai nziyo after this song ndotaura kuzichenesa nekuti zvinotone vanhu zvinovengesa saka ndoda kuti kana ndafa toda mukuziva tapinda muguma zvinamaiudzwa aiwa manyepo apa ndivo kuti vatumira mamhepo vavengi ndati kana nda guys ndakutaura nyaya yangu iri panapa ndatinyesonzwisisa nyaya yangu kuti munyesonzwisisa pandikubva nayo ndakuridzirai chinziyo chibaba chakataura born to Lisa doesn't feel sorry kuti baba akafa yes vanga vane 5 years but hanzi pane 3 years nevamwe but 5 years vachiri kutaudzana I don't know kuti wanga nemakore mangani born to Lisa nauyu vasiri kutaudzana but hureri yarapiwa 500 karapiwa 250 passion njabva nemberi yekupa vanhu $100 obva nyepa tinda kumupa 1000 ndinokutaurira izvi because ndine evidence nazvo kana aripo ane nharo kuti Mandla ari kunyepa iyoyo ndinouya ndokutaridza evidence yacho and ini guys ndauya panapa ndotaura chokwadi bound to Lisa ndaimufarira before asati aimba nziyo iyi bound to Lisa she has no respect for the dead haana kana ka respect for vanhu vakafa guys hazvina ini handikunyepa ndikafa kana ndine hure randakarwa naro handitombodi kuriona parufu rangu kwete hure rakandipinza stress poza ndazvimamira poza ndazviita sei hure randakafa aiwa hure rero rikauye parufu rwangu hama dzangu ngariziro nezvibhakira zvibhakira handidi hure randakarambana naro mukadzi wandaidana naye ohura we don't know kuti akahura pakati pabound to Lisa ndiani but bound to Lisa akazohurawo kana kuti ndiani akahura but ini sehama yenyu kana inini ndakafa ndisingataudzane nehure iroro ndafa imi muri kuti rouya parufu rwangu ndichikuudza kuti hure handitombode kuriona muupenyu muri kunza paupenyu hwangu kwete ndazviramba izvi inozati Zimbabwe sausage ka ine problem 1 haukwanisi kusuwa vanhu ini ndaikwanisa kusuwa inini kuZimbabwe ndaikwanisa dei dandirini hama dzaSaulja Luv dziripo kana dziri wapenyu
suwa passion java mosuwa na bountless but bountless amkamsuwa munongobuda nemabhakiti 2 ehupfu suwai anozvita nene mari anzani endai kumakoti kana makangwara hama dzaSaulja Luv endai kumakoti momusuwa munhu uyu akambokukumbirai kuti tokumbira kuimba nziyo bountless achiimba nziyo achitaura zvaSaulja Luv zvibvumidzwa especially mababa vose malyrics ache ose mubva mazvimba muse mudze 1 muchiti chibaba iwe vanhu vekuzimbabwe muzive mutemo amuzive mutemo suwai passion java endai kumakoti kana da mari yekuti muende kumakoti ndokubetserai bountless mukamusuwa munobuda netuhupfu hapana chinobuda so passion java anozvita ndi passion java andanoda zvembiri zvekuti hiye asvika paairport achingosvika paairport baibai mubatei svika bhadhara chikwereti mubatei hama dzaSaulja Luv dziri padhuze dzinozivikanwa kuti ndiye mubatei iye passion java achingosvika mubatei paairport ngabhadhare muda kungoti munhu angoita mbiri achingoita mbiri nehama yenyu yashaika aiwa kwete ngamubatei nai imi bountless akamboda Saulja Luv papi andi varambana 5 years akachema pamaredhiyo achida munhu Saulja Luv anga ari kupi bountless anga ari kupi andi aingove kumurume kwake kwaikoko achingoita chihulehule achishudwa beans mune vanhu iko zvinoda kubudikira munhu afa ndipapi ndomurombondiudza ndambobvunza pasonyi ndipapi pakubatai mwoyo kuti anyatsoimba nemwoyo wake kunge aimbira munhu wake pakubatai mashoko paambotaura kuti chibaba pamaimondibata ndichibuda mutoilet chibaba pamaimondibata mai makadhakwa mumbondiroka mbama ndobva ndatsamwa tobva takisana ndepapi pacho paimba panzvii papapa ndambokuvhunza imi makadai muripo mose makadai imi ndepapi pacho pamuri kufila kunge kwanzi song iyi agona ndepapi pacho pakubatai song pakubatai pamwoyo ndechipi chaambotaura chatisingaziva paSaulja Luv iko zvinonga chingokopa masong ose ndepapi pacho paambotaura kuti baby love yako inga kadai baby wacho kwandibata kwandikisa kadai ndepapi pacho panga pari emotional for you zvinotika munhu akatonga kuimba nzeri emotional yaitibata mashoko ndebountless achitiudza the other side of Saulja Luv yangasingazivi pafe munhu ureri vaendera mari achiendera mari chete munhu uyu ina handi kunyepa I don't give a fuck nyange mukandituka nyange mukadati chii I don't give a fuck ndepapi pacho paimba zvinobata pamwe inozatika munhu akakuimbira nziyo semunhu afigwa achiimbira munhu wake waisuwa tose taifanirwa kufila nziyo yatobva muna rwadziwa wairwadziwa nepapi parwadziwa munhu aendera 400 US passion java abhadhari mari inodare ma500 US munonyepekwa imi passion java akafanira chikwereti chaSaulja Luv akamupromisa Benz maviews amene akazosvika patechi but Saulja Luv aifona achifona takaona mascreenshot aya achifona ko passion java afa passion java akafanira chikwereti chaSaulja Luv pafair kana ninharo ndianoda ndipikidza pano passion java akafanira chikwereti chaSaulja Luv passion java akafanira chikwereti chaSaulja Luv ndipo panoya hurero robva rauya chiti passion java records shit yemuntu stupid yemuntu injini kana asina hama dzinomirira ndichamirira ini Saulja Luv ini ndinomirira zvangu Saulja Luv ngasiri bhuru wangu ndandambotaura naye of course ndakambomutsvaga zvangu datati mashoni chichichi but ainini what handisi munhu wemav11 but ndakukudza chikwadi pafiafia Saulja Luv akafa passion java nechikwereti chake mufunga taimutsvagire achiti kochibaba komundara afa passion java chimignore hamuna kuona mascreenshot acho hamuna here kuaone here mascreenshot acho passion java achignore Saulja Luv achignore passion java emata pafiafia
Akafa Saulja Luv ane chikweredi achiri nechikweredi cheSaulja Luv right now ipassion java akafa nechikweredi cheSaulja Luv yeah iko zvino benzi rehuri iri rakuimbiswa nziyo passion grava records chibababababa putsake shit yomuntu shit yomuntu stupid yomuntu Saulja Luv akafa passion java nechikweredi chake vanhu vakajaidzwa udangofa vanhu vakajaidzwa iwanzi mabinga irani binga stupid yomuntu passion java nechikweredi chaSaulja Luv chasina kubhadhara mabhururu wacho haanayo masocial media nechichichi but ndine fested information kana achida kupikidza ngao yapikidze pane mabhururu aSaulja Luv anga nefoni yake asati akazobudisa mavhi11 naye haana kubudisa zvose kana passion java achiti ndine rikunyepa inini ngati Mandla ari kunyepa nandinyepe ndakamboya ndichinyepa rii ndakambonyepa gore ripini gore rakambonzi Mandla handisati ndambobata ndinobva ndakatanga ta Facebook live handisati ndambonzi Mandla akanyepa apa handisati ndamboprovwa this will be the first time ndakaprovwa wrong kunzi Mandla anonyepa handisati ndambonyepa inosaka ndisingaite malive every day because ndotanga ndambogadzira evidence yangu ndambogadzira uboho wangu ndoona kuti ndikataura izvi kozvika big fire ndoti chi ndinozvimirira semuromo wemunhu ndipo paunoona mukonzi ndaimuda munhu uyu obva uya achiti passion records stupid yomunhu panotolisa putseke shit yomuntu nyangoza ndituka zvina basa zvako uri imbwa yemunhu nai wakarwadza mwoyo munhu potsa munhu kuzviva kufa nestress yako wamhende kwamurambira ita kumamisa nekarata yakadhakwa nendodhakwa ndakambomamisa magero ndakadhakwa nekarata but kana ndafawo zvangu nyarawo bhebhi wondisiwo ndoenda neunyararo zvangu haikona kuti even takamborana nekarata oya kudza vanhu kuti oya undinyepa kuti waindida usingandidi siyana nelife yangu iuti ajoe life yako kana wachoboka tsvaka imwe mari neimwe nzira haungatsvage mari nemufi aiwa zvikudherera kudherera we all know kuti Saulja Luv anga singasakude Saulja Luv aisvira sorry guys sorry ndakangana kuti sorry language yangu iri vulgar anga kukwirana nemusikana anonzani kuno anonzi kuGeraldine anonzani uyu anga kurarana naye Geraldine uyu anga nevana 2 but havasi pana Saulja Luv anonzani komusikana ndakangana anonzi Geraldine kana kamukaradhi kakatsvuka kanonzani komunhu ndakangana sa anonzani komumwana uyu anga kurarana naSaulja Luv uyu but angasirana naSaulja Luv Saulja Luv angodanana nemukadzi anga agara nenhombo kudhara anga nevana vake kudhara anzani koyu deari ari achipopota understand not iwe ita zvemurume wako nezvemba yako iwe usade kuti iwe uchitemedza musoro panapa uchitangozoti kanzi chibabachi nonsense wabhadhara $100 kako ikaka oda kuti chibabachi rega wakadzingwa kurufu stupid yemunhu stupid yemunhu dei ranga riri bhebhi rake uyo anga achikwira uyo hamene kamusikana kuharare anzani kaGeraldine anzani komusikana uyu kuharare ndakangana zita rake zvake uyu anzani mani ndakangana musikana akakwirwa neSaulja Luv yane vana 2 mani uyu anzani komukaradhi uyu wani ndakangana anzani komukaradhi uyu anga achikwirwa naSaulja Luv guys ndatokangana zita rake anzani komukaradhi uyu anga akwirwa naSaulja Luv mazuva ano uyu before Saulja Luv asati afa anzani koGeraldine anzani komukaradhi aka ndakangana kamukaradhi kakana zita remukaradhi anonzani komukaradhi anonzani ko guys mukaradhi ndinyezotaura zita zvinomeka sense anonzani komukaradhi angakwirwa naSaulja Luv asati afa zvake uyu anzi ada kuchiimbira passion java records inzoi madhodha muone tiri kupopotera papi ndati munyasondibatira tiri kupopota papi guys I want you to know tiri kupopotera papi guys inzoi apa ndipo pandikupopotera apa mire apa guys ndipo pandikupopotera apa pandikupopotera inzoi yacho chitanga inzoi nyangoriwe hanzi munhu ari kuchema inzoi nyangoriwe hanzi inzoi